amenonga tsanangura kudaro kuti zvaunoziva rwafamba sei repeat yenyaya zvakaitika ndezvekuti munhu akadeura ropa mwana wemukoma wangu akauraya mudzimai wake panzvimbo yaanogara. Pandinogara ini paanogara nofunga pangangokwana kilomita. Vakanetsana, vanotsanangudza vanoti vakanetsana kubva kumapast 5 neshoko ndakazorinzwa kumapast 5 kumanheru neshoko ndakazorinzwa kumapast 9 dzeusiku munhu atofa. Mudzimai anova muroora mukadzi wemwana wemukoma. Mwana wako mwana wemukoma ndiani wako? Ndisoso mwana wako. Makamuridzika kuti makamuridzika kuti takamuika muchesanya chenji papurazi rachikwerekwere. ifamani Farm number 153. Mabunguri nyaya tina vachikwerekwera ndokuye wokurohwa mukadzi uye kusvika pakufa nomurume wake. Hatigone kufamba nayo straight nokuti ine mativi mangani? Maviri. Saka izvi zvinongoda chief wataure zvavari kuda kune chief mwana wavo asati vataura chief pamusoro ndiri kubvunza kuti mupari wemhosva akabatwa here? Shoko rekubatwa kwakarisati tarinzwa semunhu anotsvagwa nemapurisa. Dzimwe dzenguva angangodaro akabatwa tisati azvinzwa asi asati azvinzwa. Kutarisa kugeza ngazi yomunhu akaurayiwa mupurazi pakushapei kutarisa pana chikwerekwere ndinoona baba womunhu akapara mhosva Ndizvozvo ndinoda kuti usuke ropa raukaisa munyika yangu zvinova ehe makatadzirana vanhu. Mwana wako akatadzirana mukadzi wako asi ndakutonga pano ndikuda mombe mbiri dzinouya pano dzokusuka ropa raukanyangadza nyika yangu. Unondipa mombe mbiri pano dzokugeza ropa iri. Handidi mari, chimina ndichochi ndinoda dzinotsika pano. Ndakupa kusvika musi 1 next quarter 5 musi wa 5 mwedzi uri kuuya mombe dzamuri kudzira pano zvawawana ndiigire musi wa 5 unozvishoma zvidiki mbijana unouya uchinditaura kuti zvimwe zvacho ndikuuya nazvo musi wakati asi ndikuda mombe dzangu mbiri musi wa 5 wachenesa nyika yangu. Ndapedza nei? handikumbirawo kubvunza kuti zvechokwadi mhosva iripo. Handiri kukumbirawo kuti pamwaka iwoyo kuti ndiripe unogona kundiitira mupfupi nokuti svondo yakapera. Ivo vana atezvara vacho ndakabvisa zvemombe mbiri pashaya munhu ndakabvisa zvemombe mbiri ndikabvisa 3000 kuti munhu avigwe. Mudzimai hanambonga akabvira akatongobvisirwa kana tsvakira ikumi. Saka zvinhu zvakangoramba zvichingondiremera. Ndaikumbira kuti maingondirerutsirawo mwaka wacho urege kunyanya kuenda padhuze andisudurudzira kuti igokwanisa kuitawo zvishoma nezvishoma pandenge ndawana pacho ndichii. Vanhu ivavo ndichida kutsanangurira ndiri kunzwa zvavo kutaura tichipindurana muno zvakanaka. Inini waitofanira kutanga wandipa zvangu pano
kana wozouya tezvara ukaroorera uchivapa zvavo zvangu ndaitoda kuti zvitsike pachitunha chenyu musati maviga ukupanzwisa. Saka zvangu ndipe ugone kunaiwa nomvura pauri apa, ugone kurimira kushandira mhuri yako. Ndakuti zvawawana musi wa5 uya nazvo papi pamombe dzangu kani 2 dzokusuka ropa iyi paukadeura pamusha pako. Mhuri yese yauri kuona yoda kunaiwa nomvura tasa mwaka watanangana nawo kune nzara isi kupera munyika mamatope. Uri kuwedzera futi inonaya sei mvura ropa iro richidaro iro. Suka ropa iri musi wa5 ndapedza nini mazvinzwa zvinonoka vanouya vakomana ndivo vari kuseri kuti vazive kuti ndanani vanomazita achawa ikoko zvaukasara nazvo paukabhadharawo kwako kwaukaroora izvozvo zvinouya pano. Vanongosvika vachitsvaira kudai izvozvo zvaapano panzi ndobva ndataiwa chikwerekwere ushamwari hwapo uyati mhoresani kwageza nyika yangu nyepa here mukoma. Ndapedza simuka zvausaina. Kubiro village head Chingweri. Baba